Mhuri yeZimbabwe, ndadzoka zvekare ndine nyaya yekwaMaititi vachipindura nyaya yemanudhu emwana wavo. Nyaya yakatenderera, nyaya yakatrenda, nyaya yakavharira mastreets, nyaya yakavharira song yaEnzo Waishewa chaiyo kuti isarire. So panapa Maititi vabuda vari kupindura vachiti zvoni mwana wangu inini mwana wekuti ndakamurerawo zvakanaka, ende mwana wekuti akanyarara, handina musi wandakambotora shamhu ndichimurova, nekuti ndinorovawo chii ipapo pamwana akanyarara kudai? So anogara ari quiet, ndechingoto mwana ari perfect. So vachipindura panyaya iyi iri kuitika, vari kuti zvoni nyaya iri panapa ndeyekudai. So mwana akadananawo nekakomana kaakadanana nako, munongozivawo zvevana zvaizvo zvekuchikoro and stuff, chinchi zvekungodanana dananawo, hameno mungava mumaInstagram mazhinji imomo. So adanana nekakomana aka, ndopavaizoitawo zvavaitawo sevanawo ka, vachitamba, vachidididi, vachinhingira. So pari kuzonzi pakutamba vachiita zvavaiita izvozvo sevana vadiki, ndo pakakeptwawo zvimafoto izvozvi zvinechi nekakomana kaega. So mukomana uyu ndobva atanga kuramba achithreatena mwana uyu wamaititi, achiti ndipe mari, achimubhadharisa, ndipe mari, ndipe mari, ndisakulikisiri. So hanzi zvakazosvika pathe extent yekuti mwanasikana wamaititi anga asingachakwanisi kuafforda, anga atonetawo nazvo, asingachakwanisi kuafforda kubhadhara mukomana uya kuti asaite se asalikise. Ndo pazosvika pakulikiswa kwemaphotos aya akazosvika pakutenderera. So zvimwe zvenyaya dzese dzavazviramba zvekuti anzi kune zvimawebsite zviriko, chichi and stuff, but no, hakuna zvinhu zvakadaro. Ndatry kutarisa, ndashaya. Mwana nyaya iripo akanyatsoexplaina, akataura nyaya iripo. So nyaya yacho iri kunzi iri mumaoko emapurisa. Ndo response yabva kune murandakadzi amai Titi. Mhuri yeZimbabwe, kune vachangotibata panapa, panonzi Panyaya Version. Inini I am the nyaya metician, ndinoweka nyaya kunge maths, ndinofambira nyaya. Zvekutaura nyaya izvi, aiwa, takazvipikira, ende chibasa chatinogona kwazvo.